Did he say guys for the people right? Apo tatasvika nemapasuro. Unoona kuti manje maparcels edu atakauya nawo this time anga akawanda. But guess what? Some of the parcels amukona akatoenda kuvanhu. Chakuratidza tichinda futi nezvimwe. Apo edu tatosarudza nzungu. Because as usual nzungu I don't know why tine munyama wekuti most of the time takuya kuHarare nzungu dzisina kunyatsosarudzwa. Ndo zvinozotinonoza kudistributa but izvo zvinhu. So like I was saying kuti zvimwe zvezvinhu zvazviri pazidutu riya zvakatoenda uko tatakutoenda takanodhirivhera that parcel Manheru Chibage zvima 52 nezvimwe zvazvikagayiwa zvima 52 zvatatakuitapo saka patada kuti vana kuvaona kuti Chibage chachawo chachikazara here nhandinamukudze ndiye akandiperekedza that same night tatikabva kumusha saka guys takamuka na 2:30 dzeza kusvika tasvika kumba ndobva tatosvika tikatanga kuti sei kuti no ngatimboendesa zvinhu zviri padhuze zvakaita seChibage chakawandisa hazvizodi kuti zvinhu zviwandise mumba ndopatikana nezvozvozvo then the following day vatatitofuma chose tibvisa zvimwe zvatachidafana kuti tine nazvo kutrip yatati yanga iriyo zvayo paid trip yemagudzi andandinawo kuti ndinosiya kuNorton, Chegutu, Kwekwe uye neGokwe. So taitomhanya netime ipapapo as I'm talking to you right now tiri kuGokwe pandiri kuita voice over inoiri but apo tikanosubmita Chibage chedu na Gokwe kwatakatumwa nemunhu akatisapota for a very long time zvamukona tikuitapo tatakanoita guys for the people chikati kuratidze zvimwe zvezvinhu zvatata kuenda nazvo kupi kuGokwe chaiwa vanhu varya ndisadiwe chochirape icho chiri patebwe ndinatochibudisa izvi nadabepi asi dumbu zvendiri kuzama tatiraone zvinanga rakaita kuta mimba asi handinari kuzama zvamwari chaiko chaiko waziva kuti bhandi ndamaburi namba 3 bhandi raukandipa riya ndakandisingagoni kurivhara tondamu namba 3 buri kurava kuti chitumbu changu chiri kudzoka zvishoma nezvishoma vanhu ngatitendewo panoitwa imwe effort ndo zvakava chizonzi kunzi chizhe musangano wese weroma unonzi machi unonzi machi kuEfatori vanhu vanoenda kumaEfatori ngavatende zvinhu zvanenge vakaitwa namwari iwe zvamwa ndoindeni Ofatori Efatori Efatori inenge iita nezvezvi vanhu pavanoenda kuEfatori ngavatende kuti mwari tinokutendai zvokwadi anga isiri tinori kuita mimba muteko izvi ndamuburi namba 3 vanhu vaJehovha zviri kuita zvishoma nezvishoma zvoita sokuti hasi kuita zvikutoita hasi ndakapfeka ikira trouzi iro riri kusvika rati kedebu iro uri namba 3 waurione zvemukudzei wamandoriva nemberi zviyo for the people uzodei zviyo laudzo ndiri kutoshingirira mboregi nezviyo hamozviona manje mama ndira kuti buri namba 4 kusvika tabata buri iri bhandi ranoshe ndiroritenda iri ndio buri ratoda kubata iri noshe ndinoda mutenda noshe ndakagara siroko ndiye akanipa bhandi iri indotenda ndikapuwa chunu ine mere noshe ine mere saka ndoda kushingirira kuti ndigopinda chimwe chiburi tichifamba apapa tichikodero chinda iri zvino manje bhurukwa richange raguriro ratikumezva naro so apa guys for the people ndoda kubuda handiti kama maona masaga mune pasura achitenga masaga manje izi iChegutu iri kuenda kuChegutu iyi 3 zvinhu parcel yapo it's iNorton it's Norton takatora tisaconfuse these ones sari apa pamukuona 1 2 3 nekunokuya kudhuze kuside kunoku iro iri Gokwe dzose dzakadai then we have Kapa Cape Town yapindira Kapa guys vanhu vamandonyeba so now guys I'm surprised nevanhu vari kuti tanzi chiro iwe haupinduri vanhu hauite sei
And I'm also discovering with some of the people, if you send me a message, pa messenger, please haikona kutozowesta nyongwa iri muchitanzishiro haapinduri vanhu because messenger kazhinji kacho admin ndi andopindura inini ndosaka ndichisa phone number mumavideos because phone number iri easy kuti ini ndikwanise kuiaccess zvemessenger izvi maadmin ndio basa rawo ikoko handina time yekuti ndinge ndichivhura messenger da kudzai chokwadi because then the other thing chandinoda kutaura chekuti mumwe agonondifoni kana abayirira phone call please musaisa zvenyu because dzimwe nguva tiri kudriver kana kuti mozara tunojima maekera achijimwa kwete zvekuseka then munhu osa message kana kuti ofona obva ati expecta kuti ipapo paisa message ndibva ndaipindura ini ndakajima 50 kgs mwana wangu ndosaka mamwe ndiri kuslima kune kuchijimiwa kushekera then munhu after 1 hour toditi pafacebook he unodada upindura vanhu but that's 1 hour hausi kuconsider kuti kwandiri ndiri kuitei uye ndine network here izvizvi ndinenge ndichidriver kusvika all the way ndinetone mamwe maparcels pane zvinhu zvasazandishapo zvekwekwe zvandiri kuita drop off saka pese ipapo gaya kuti ma-hours mangani lese tikuta zvokuti kusvika nanobata gokwe about 5 hours then if you text me pakati pese ipapapo zviri kureva kuti ndichakoniwa kupindura your message pa5 hours idzodzo maybe 6 hours I need to also transport zvinhu izvi ndichipa vanhu ndichionesana kuti ndiudzai mwana kana kuti sisi kana kuti hanzvadzi kana kuti hani kuti zvinhu ndasvitsa hamunozviona manje zvose izvozvo dzimwe nguva sezuro takatoita malate deliveries tatine masaga 4 ainda kuvanhangane ufu nechibaki hamunozviona then if you call me indakasenga dai makatora tichibuda ziya tichisenga ndikatoona imwe phone call saka ndoidavirawo sei vanhu vajehovha phone call indiri kubuda tsinga ndichisenga masaga ndozvanoda kuti vanhu please mundeconsiderawo pane kuti mungoda kundipenda kuti haupinduri indinopindura vanhu kuwhatsapp messenger handigoni kuti ndinyanya kuibata saka please vaya vadanyanya kundipenda bzita rangu kuti anodada ndase then pane vamwe vakandopindura vanhu vekusa kuuk chete I don't even know kuti zviri kubva kupi because phone ndeyangu ndaizowana here my question is ndaizowana here support yevanhu vakanzi capital havasi vega kunotori nemamwe masaga akaenda kugweru it's from South Africa ndizokuti ari mujobbika kuti ari kupi rakatoinda saka ndaizowana support sei yevanhu vacho vari kuSouth Africa ini ndichitaura navo kuseri kwangu ndo zviri kundishamisa kuti zviri kubva kupi kunzanzi chero nanopinza vanhu vekuuk chete yet inini I've never said that support ndinoti ende futi pa first group munhu wekufidelity akatotumwa support yo takaona from someone ari kuSouth Africa so handisi kuziva kuti igroup iri kuda kufomwa here kuti nditi independent black kuti ini handifarira vanhu vekuSouth Africa yet it's not like that zvinhu zvakawanda handisa ndatopeka dzimwe parcel dzevanhu futi vamwe vakandisapota vari kuSouth Africa it's not only South Africa even muno muZimbabwe imagine kuti kwanyika futi takadhirivhara handisarudzi vanhu manyika takadhirivhara muduma tikadhirivhara kumamisha kwese ikokokoko vamwe vari kwanarusape vamwe mutare vamwe bulawayo last time takatodhirivhara zvakare pasecond batch vamwe kukwekwe gweru everywhere izvo zvindikuita kugokwe I don't select anyone guys please don't get me wrong kana muda kundikanganisa zita rangu please tsvakai zvimwe not zvokuti hanzi ndinopindura vanhu vekuuk chete that's a total lie then toende pamwe poti pekuti hanzi sheroni tikamutextra tida kuti mupe mabasa I don't even know kuti I don't basa wacho andikati handiridi ndiani because I remember very well munhu akauya kwandiri ouya neplan yekuti iri pascreenshot painternet ndomutsanangura zvakanaka kuti it's a drone plan then woramba kuita drone plan yaya wonchitiwana means dzekuti uchindonditi bhasha painternet handizivi kuti uda undibhashire because isusu kachitiwo ndo mashandiro edu then iwe uda kutishande according zvauri kuda zvokudhrowa kana kuti pabepa kudai wonzi ndivakire imba yakadhrowa pabepa isu hatizvikwanisi isu tinenge da drone plan ndosaka ndizopa option yekuti I think mamessage angu ese ndinototsanangura munhu kuti handisi kukumanikidza kuti udhrowe nebrother yangu tsvaka waunoda kuti akudhrowere akudhrowera iwewo wochiuya ne-drone plan inenge ine proper dimensions then vanhu vakutowana zvokuda kunditi kumagrupu kundibhasha kuti hadi anotidadira isusu handidadi but ndinongotaura chokwadi chiripo kuti isu tinoshanda ne-drone plan then vanhu vazhinji vane nharo yekuti ndoda kushanda ne-screenshot hatigoni kushanda tichidero saka ndati paite clear so that your arguments pamunema akuzotaura ichokwadi kumagrupu ikoko kuti chii chakaita kuti pemwe sheroni azinge andipindura sezvizvi because munhu wese akanoda kuvakirwa chakati and vazhinji vacho ndotova nhamba dzawashi kuti kana ngozi mwana utida kupesirwa imba wachino ndiye anoita zvekundotasa dzimba zina kupera not me saka ni ipapapo bva hanzi sheroni anodada handizivi kuti ndokubatsiraiwo sei vanhu
nokuti ndine ndapindura, but I think rinenge tori wave. Pane dutu Mwari we, mhepo ida kufamba, dzikamisai dutu, zidutu roda kusimudza mhepo mudenga ridzikamisai Jehovha musiku wedenga. Mbova muchiita kuti vanhu varamba vachindisapota. Kuna vanhu Jehovha vasingafari kuona vamwe vanhu vachibudirira munyika yeZimbabwe. Koita mumwe vanhu vanoda kuzama nepese pavanogona kuda kunzi vatsvage chipomegwa. Koita mumwe vanoda kurepresenta vanhu vaviri kunzi vanonzi havana kundipindura. Jehovha ivave navo vabatewo hana dzavo dzidzikamwe. Vabatewo hana dzavo dzione mwoyo wokunzwirawo vamwe vanhu kuti zvokwadi ndizvo yakati kunema kana kuti ruvengo runoitika Mwari. Vanodiwa zvakare. Baba vakataura kuti hanzi vanhu vanovenga, vanhu vanoreva nhema, vanhu vanotuka nevanoba vanodiwa munzvimbo kuti society inge ichinzi society. Saka tinovatenda zvakare Jehovha musiku wedenga mangwanani nokuti vanhu ivavo ndinovatenda papeji pangu nokuti vari kuwanda. Tichivatenda tichivaita kuti mweya yavo irambe yakadero kuti isu tikwanise kuramba tichifambawo negwara rakanaka. Zvinotibatsirawo zvakare musociety yakataurwa iyi kuti ndo humbiridzo yatinenge tinayo. Assimilation vari kuita inonzi assimilation mbichana muitiro watinoita zvinhu zvedu. Nezita raJehovha chivai nesu muchitifambisawo nengoro yemoto ino sawanika tichisangana netsaona mukati mezhiramu. Vanhu vose tivape zvinhu zvavo mune zvakanaka, tichipfuurira nenzero dzedu tikodzokawo zvakanaka tisina chatisangana nacho mukati mekufamba. Imi Jehovha musiku wedenga muchitichengetedza. Zvokwadi Jehovha, mafans vari kutisapota, mafollowers vari kutisapota, chirambai muchivabata hana dzavo kuti varambe vachingova nemweya wokubatsira vabereki vangu ukoko. Zvokwadi vaite 5KV system dzavo, vagoonawo Zambamba reTV, vachionawo news ndo dzavanochema kunyanya maishira vanongo chibairo DSTV. Tigovajusirawo kuti vaone dziri paclear big picture. Hani munozviona manje vakagara vachimwa mvura inotonhorera every day vachiti Mwari Baba ndimi here. Uku vakomana vangu vachimanya nemabhoho avo vabatsirewo Jehovha ridhuke richina mudenga mvura ichibuda. Hamunozviona manje. Tokutendai mukuziva vakabatira kamera kuseriko mavanayewo Jehovha musiku wedenga. Asi wanika achifunganya vanhu vamupewo Jehovha iyoyo inonzi attachment dzavarida kuita idzi. Dai akaiwana nokuti izvozvi ungatotozvitira BP pano. Tinokutendai Jehovha, vhurai mweya yavanhu vanoda kumubatsira kuti awane attachment. Aendewo kubasa kuri kuinda vamwewo agopedza degree rake raari kuita. Watopedza mukomana, watopedza manje utoitawo graduate. Wone wese vanenge navo mabasa. Ana nochiwawanikwa achivhura masawo kuti dhege pamabasa avanenge achiita. Tinozvitenda zvakare. Isu tochiinda tigodzoka tigona simba rekuramba tichitaura vari kushanda mabasa vashande neunit pasangobeta bopoto pamabasa. In the name of Jesus. Tinokutendai. Egwendo kumwe kwatakatasana nawo chiita kuti kugobudirira pasanguva zvimhinga mupini zvinokwanisa kupinda pakati pazvo. Zvokwadi Satani ugosifara here kuti ndabhunya zvinhu zvose. Hazvigoni. Tinozviramba in the name of Jesus. Mbozita raBaba neMwana neMweya Mutsvene. Amen. And